President wenyika yeZimbabwe zvokwade here kutanda vadzaruoko gwavo kuropafadza DJ masomere kusvika pakadero haa vatiri kuvakufara nokuti DJ iko zvino vakufamba vaka kana reason handisi kugona Second Republic ika yauya nezvidavado yauya ikasimudzira maartists akati wandii nokuti kutaura kudai chipi shumba pachi zvavo vakaropafadzwa neGD6 yavakapiwa navachifayo nekuda kweuartist hwavo hwakashandisa ipapapa aiwa ndotaurawo hakanariyo kana dzidzo nyaya dzamuri kutaura regai ndimbotaurawo handiti mozva kuti iko zvinezvi mukatasa chero muparliament chaimo tine maartists akatowanda atiwana minister angatiwa muartist honorable mavetera saka maartists ari kuratidza zvishomera kuvaikusumuka asi chairman ndinoda kupa kutenda kwakakura nokuti president vaita zvakaita izvi kuna businessmen I'm not going to be able to do that.